Thomas Chirara, Landis, Edmond Mavera, Feden, Edmond Mavera. Alright. Taurai wa Chirara, Makai Makamangara. Pamusoro changamiri. Nyaya ndakamangara wekwamavhera wakaviga mwana wedu wekwachirara anonzi kuda kwashe Chirara. Saka ndiyo tiri kuti tiri kuda mwana wedu wawakaviga. Ndo nyaya ndauya nayo. Hamutsananguri kuende kana muri Kude mwana wedu wamakaika iwewe wamavhera mwana wedu wamakaika mwana wachirara. Chirara haana kundiroorera bainini. Vana ava ndini ndakachengeta kwambira twakadai. Dzina rakukurire mumusha mangu, kuroora ari mumusha mangu. Chirara haana kumbotsikapo. Haana kumbozisa. Kana kumbotsikapo haaziba. Kundiroorera haana. Asi zvinotaura kuti akanenyu awanzazi wakauya kuchindiroorera here. Hungu takauya nyaya yakaitika ishende kudai. Kuma hanchanatsoziva gore raakaroorwa asi kwakuri between 73 to ipo papa. Munotaura changamira kuti ishe. Pakarasika. Nemunomu. Saka vadaro mukoma wangu wakarwara Norbert Chirara anawo ndiye akaita vana nemwana wekwamavhera. Zvadaro mwana wekwamavhera kwakuchiti inini handichagari nemunhu anodini anorwara kwakuchienda nevana vake ivavo munhu akaroora ndibaba. Pamusoro wechangamiri ndini ndakatumwa ndimukoma uyu mwana womukoma wangu nemunyai. Munyai wacho ndimukunguma abhisha. Abhisha wekushaya. Takaenda kuende kooroora mwana wekwamavhera. Mumbama takaroora. Baba acho Maxwell nemudzimai wacho vari vairi. Vakanga vataura zvekuti imimi hamurooreri muno, endai maungwe kuna baba angu. Mukunguma kwakutaura kuti zvakamboitikepi kuti mwanangu wenyu ndiro yedu kokumbirwa kwambuya hatisati tazviona. Tikanzi zvakanaka anga tichifamba. Kwakufamba kwakubvisa pfuma yedu. Takabvisa matsvakiraine, tikabvisa mwembe yamai yemari zvazviri zvemari. Ranga tigumire pondo repondo 5 mwembe yamai. Saka kumatsvakiraino takanzi 30 tikabvisa 30 epondo. Sadaro sekutaurirwa kumaitwa Changamire kuti mwana wakarwara ayana aberekwa. Arwara ndopakataura muroora kuti ina ndichagoni kuti ndigare nemurume unorwara. Tikati zvakanaka izvo. Muroora akaenda kumusha kwake aina ana airi mukomana nemusikana. Saka zvadaro musikana wakatsvake shamwari yake muNigeria. Atsvake shamwari muNigeria, Mavhera Maxwell wakanga ari mupenyu. Wakatume mota
naye muNigeria uya nemwana wake kwakuye kumba kwangu kwaTsakai kwakutaure kuti baba ataure kuti mwana urudo kuroorwa handirodzi mwana wemunhu. Kwakubva ndaende ikoko kwakusvika kwakutambe nyaya tatambe nyaya dziya dzabhadharwa ngemuNigeria. Ndakati napana chandinobata ngekuti ana akurira kwamuri imimi baba, tikawirirana nababa. Ana akandogara ari mumakomana zvikuru kusvika ana akure zvidii zvakazoitikwawo mberi nemusikana nemurume wake atichazivi. Uyu wazoshaya waiuye kumba kwedu mukomana waiuya nechitupa tisu takatoresa chekuti chirara. Uyu kwakuzoshaya kushaya kwemukomana washaya kusho. Takatume mukomana uri kuHarare nemuzukuru uri kuBulawayo, endai muende kodi kotore mwana. Ndopaakasvika akataudzana nana sekuru achiti takuite urongwa hwekuti munhu auye. Vakaite urongwa ana sekuru aya peno zvaitaudzana ikweyo handingazvizivi. KwaMavhera. Saka KwaMavhera mwana auya chitunha chauya ndo chakaenda KwaMavhera. KwaMavhera kwakusimuka kwakuya kwakone mukomana aya anogara Nyagondi inogara kwaTsakai. Kwakuye kuti uya mutore munhu wenyu mukotsi. Vana vakaronge mota yekuti iende kotore chitunha ndokwaakazotadze kuwirirana. Mungachizwa ipopo Changamire. KwaMavhera ndo aitaurire mukomana wedu. Anhu epaChiraro. Isusu vauya veKwaMavhera havana kusvikira kumba kwedu, vakaenda kwaBaba Gaba kwaShea ndo vakauya navo. Zvikanzi naBaba Gaba taona hwenyu hwauya uri kuti hatina kukuonai kunhamo sei. Tikati takatadza kuwirirana nekuti isusu takatati mwana wedu ngauye timuvigire kuno. Zvikanzi aiwa nokwaMavhera isusu hatinanga tati tikuda kuiga mwana wenyu uku, asi chetaida ndechekuti mwana osvika orara kwaMavhera ozobva odini ouya kuNyagondi. Tikati isusu izvozvo hatizvigoni. Isusu takatarisira kuti mwana wedu anongouya todini toviga mwana wedu. Zvikanzi kana zvakadaro hapana chakashata. Ndokwakuchiti chidi uyai mutore chitunha chenyu. Inini kwakuchienda nemunin'ina asipo panapo kwaMavhera kuya. Takasvika kumakota 9 ikoko ndopetaakudhonzwa ndobva ndarohwa mbama paya. Zvikanzi hapana komuchaenda mangwana muri kutanga guwa ndimi. Ndikati zvemazochinja nyaya yemauya nayo kumba kwedu. Kana imi mamuchida kuti mwana wenyu auye kuno makatishumire kuti mwana wenyu aende parefu. Zvikanzi aiwa izvozvo ndozvatakutoita. Kana zvatonetsa iwe uchatanga guwa wakasvimba kumeso. Ndini vanhu vokupara. Saka zvadaro takazoti newokupara kati inini kuti nditange guwa ndiri wekwaChirara ndega pano ina handizvigoni. Saka ngatidini ndingatozofuma ndikarohwa kumeso ukazvimba sezvokumataurire vari kuita. Ngatitize pano. Pendada kutiza netsoka uya nekwana mari yangepo kwairira mapere usiku hwacho iwowo anaogona kutiza nepo. Uyu wepala uya watatakabatwa tese. Zvikanzi zvepasara kamukoto nekuti vakadhonza chikochikari chachakafa kwakuvharira mota iya kumashure. Isusu kwakuchitarisa kuti apa panofambika here, kwakuona kuti apa ndo pakamukoto padhirihora nekamotobhaki kakapakwa. Uya mukomana wopara kwakoti anhuwe mumota maakutonhora, tokumbira kuti tidzore mota yedu kumashure kuti ero tigene kakupisa tisatonhorwa. Zvikanzi itai henyu. Saka paakadzoka kumashure achibva ikoko akabva aita straight kutisa kwedu tese tobva tatisa pataenda. Saka ndauya panoti Changamire isusu chitunha chedu tiri kuchida. Makatiza? Takatiza kurohwa.
handibodi kunyepa and vanhu vacho they are very violent. Pane umwe aitotaura vakabva nawo kukweka aitotaura kuti iwo mudharo wamagirazi woda kuoma musoro kuti isusu tabva kweso waakusvika utaura kuti haugoni kuchera guva uri wega manje ndoro uchachera uchida usingadi ende handigoni kuti nhasi ndimubati anaiwo wawo kusenza nowakafa akasara angana pakasara umwe chete umwe chete manga atorese chitupa here uyu wakafa uyu ndiwe tinonatsi wetine chokwadi chekuti takatoresa chitupa ainzi kuda kwashechirara apamwe kuda uyu sezvinhu zvinoti kana towards maelections vanhu vanogona kunyeveniswa mutemo anogona kunge akazotoresa chihanzvadzi yake asi tiri kunatsoziya akatoreswa nana baba ndiye mukomana wekuda kwashe ende ndiye aigara ari kumba kwedu inini vana shiraya ana mabhera right anawo makatorese chitupa here takavatoresa makatoresa vese vari vairi umwe wakafa wechitatu wakafa vairi vakasara tova takatorese chitupa umwe wacho uri panapa uri kuramba kupinde muno uri pano uri kuramba kupinde muno pamusoro akafa ruri rusava akafa ruri rusava haana kufa akura anga aine 1 week andichaziva baba muchikuyeuka anga ari rusava rusava tonga aine 1 week azvarwa kwabhafa saka umwe wechitatu waakutaura hatimuzivi vakanga ari mudiki chaizvo kwabhafa nomakamutorese chitupa andina kufa makamutorese chitupa here iyeye iyewo haana kutoreswa chitupa vairizvo yamufa naiyewo uyo ndiro dango iro ndiyo takatorese chitupa wakuzouya iyewo hamene kuti akazotorawo here chimwe peno musikana wachangavari kuti wanawo vaite watatu kune wakafa ari rusvawo nevazomangara ana chiraro wakafa nemakore mangani womurudi wakazoikwawo mukazotisawo ozoite musikana uyu awati rusvawo wari kutaura vanhu vatatu awari kutaura wakaikwawo wanga achiri rusvawo ndiri kuti wechitatu ari kutaurwa naavo ndo rusava uyu kuda kwasho uyu akafa kuma50 years wepazonwa uyo padendere uyu ndiye ane chitupa chatakatoresa chinoti chirara kana paburial order yake yange yakanyorwa kunzi chirara haina kunge yakanyorwa kunzi mavhera dai yange yakanyorwa kunzi mavhera tatisinei nayo wakamutoresa chitupa chakamutoresa kuti mavhera bheri yakote yakanyorwa kunzi inyanyorwa chirara usataura kuti bheri yakote yakazi chirara ndizvo death certificate makatora hamusati saka burial order yakatorwa ngechitupa kuti izonyorwa kunzi chirara handiti ari pabwege yatomubvunza kuti makatora sei akamutoresa kuti ndewenyu aenda nechitupa chinoti chirara nyana akamutora sei mumochari makatora sei pamusoro wechangamiri ingachiti pababa ndamboti ibvei kuti baba vanga vasipo ini ndakaenda kukwekwe
ndaenda kukwekwe kwanga kuine vakomana vana vadiki ndichitaura navo ndiri munzira zvikazi mukoma nyaya iri pano iri kuti vekwachirara vari kuti mwana ngauye kumusha kwavo. Takati kuti zvaita seiko zvinoitwa ngezvekuti tinosimuka pano pakwekwe wemabvunza ka kuti makazviita sei takaenda kupolisi tikaita zvese zvine affidavit wekwachirara anzvenga atiza tichibva taenda koita affidavit kuti chokwadi uyu mwana wedu asi nhau iri apa ndeinoti kubudikidza zvene musikana uyu akaenda kureva kuti hungo ndodzinza zita redzinza redu murupadzinzisa takanyora affidavit sezvinongoitwa kana tasvika nyaya yakadaro tichiita turi mutemo. Pane pendinombobvunza mimi mazouya nechituna mimi matinono makamira shaira weni hwakataurwa wakazouya awaende kuonera semaafidhaviti abvisikana kuti anachirarara makaona here pamba penyechu yaiti kutsvaka nachirarara pamusoro wechangamiri zvedi ndakaona akauya ichinditora tikaenda pachirara akazosidzana nekuti isusu takatore munhu kubve kukwekwe tikamuendese kwambuya kwaakakurira asi uyai mutore munhu wenyu. Saka ndopaakasidzana aikwachirara akatobva takutorawo para kuti tuye totore munhu wedu. Saka pezvakazoitire ikweyo kuzohambana kwaakazoita ikweyo handina kuzosizwawo asi mushumo inini ndatoendesa kwashe kuti ekwachirara kwaitike chinyi kwaitike kufuna nhasi indoriyo kwashe kwashe tanga takandomirire kuti pamwe mutundu uchauya wekwachirara asi akauya for sure akauya tikaperekedza pachirara akataudzana nachirara akati uya mutore munhu wenyu ndokusidzana kwaakaita. Saka aya akazodaidze para kuti hamba itotora. Saka paakazohamba naye ikweyeyo handichazivi kuti zvaya zvadini hazvo. Ukadaidze kuti uya mutore munhu wenyu ngekwamavhera ndini asi ndakanga ndisipoba ndiri pabaini asi ndakanga ndisipo kana kuvaona handizi kuvaona wakasvikirwa ngerupa akasvika imba vakasvika ukamusvike kumunike zita rake vanhu ava vakauya vari 10 vaiti ngewekwamavhera ndikatombonatso kuti kuna ava vetauya navo baba gaba imimi wekwamavhera natsotaura kuti inini ndiri wekwamavhera kwakati inini ndiri wakati ndini nhingi vakaramba kati tese tiri mhuri imwe vakandirambira kutaura mazita avo ivo vanga vari pa vanga vari vapi pane vanga vari peri pane warapa hanga ari pamusoro wechangamire pane pendiri kuona panoti vepamavhera pane pavapinda vobuda vakavatiza chakatanga chinyiko kutiza kwevanhu vekwachirara kotore munhu kumocha nekuuye kotore bhodhi yakumusha kwenyu zvakanaka vakatanga kutizira kukwekwe tisati tatora bhodhi tichiti ngatirongezwe kuti titore bhodhi tirikamutete pakutaura kwavakange vachiita vari parunhare mukomana uyu wetanga tiinaye kukwekwe namukoma wake uyu vanhu vakange vava kupikisana vachiti iwewe ukaenda kusaina zvinokonzera kuti uyu akude mumochari iwe hosisiri mwana wekwachirara. Saka uyu akati inini pandidini pandiomera chokwadi akativandaidza achibva anzvenga tichibva tasara takamira tiri toga. Ndo saka makazoona ndakuudzai kuti takazoita nenhaurirano yekuti isu takuenda kupolisi toita inonzi affidavit form pamwana watakura naye pamavhera. Ndosaka tati imini magutsikana kuti mhuri yekwachirara yatiza ayati azotororerana chamaizoende kuatakira kuti aende kukwekwe indati azivi chii kuti musikazi tobva apapo imwimwe magutsikana kuti mhuri yekwachirara yarambe kuende kwekwe
matore maafidhavi polisi kuti maiziye kuti munhu ana Chirara asina chekuita chakaita kuti musvike pasabhuku nekuti makutore mhuri yepaChirara chini pasina zvamaiziya pamusoro ndati imini baba vatori madhara akundororera aone Chirara mwana wacho wofa matani kuda ukekwi imini woti ndakatsvaka Chirara kudamba yotore mwana baba tandimuziya nekwaChirara woti ndakatsvaka Chirara kuti ndaotore mwana akarapa muende kotore maafidhaviti maanawo ndo akutoresei mwanawo mobva maendese mwana mushakonyimi na Mavhera Soto inini chakaizoiti muzoende kotsvaka kuti ana Chirara morongoti akaramba mosvika kwasashayera mwamwakudei futi muchiti ndandasiyana nawo ndomakasina chiripo tori mwana wavo inochitorai mwana wenyu mwazi futi oti chitorai mwana wenyu kutaura ana Chirara yamutore mwana wenyu ndo zvakasvika navo asi omoti futi isvikanga tisikamuzivi Chirara wacho asi akatera kuti uyamutore mwana wenyu mwaamosvika naye kumusha kwavo mazwa here statement yataurwa ndiChirara wakaroora hamusi kubvumirana nazvo here kuti avo vakauya kumusha kwenyu akaroora ndakabvisa zvandakabvisa uyo Chirara wanyepa pamusoro pazvo ataura kuti pakazoroorwe mwanasikana makatidaidza futi maibadaidza pfuma yakabviswa pamwanasikana ndikati hapana chindinobata hapana kuti kuna mai acho kwakusina kubviswe chinhu kana ndazwa zvakanaka inini handina wandakaona zvakamira pane chimwe chandinoda kuteera pashande affidavit pakotore bhodi ime chiti mwana umama kamupe chitupa chekwaMavhera makanga mazoite dambudziko rei mwana makamupe chitupa chekwenyini pamusoro ichakami tudanyetere nyaya yaFidhavit aya akonfirma zvirikubvunza sesa chitupa chino chakazi Mavhera munacho asi mwamutore nyaya yaFidhavit mwatomboise efodi yekutsvaka futi Chirara mwaisvipikire chino nechitupa chakatozi Mavhera ndokuti chuma akatambira chitupa chacho chakatozi muda Mavhera mwaitsvakireiwo nekuzotsvaka Affidavit imini ndimakataure prosesi yaFidhavit kwete amwaisawo pindurai ndo pandiri pamusoro ichakami nyaya yeAffidavit ndingati kusvika tizoiti affidavit isusu takanga tichifungidzira kuti tichaona chitupa chakanzi Mavhera kugara kwose patanga tibvire nevana ava taiziva kuti vana vane zvitupa zvokwani zvekwaMavhera asi ndiri kutaura kuti makaende kodaidza Chirara here kuti vakore mwana wako Chirara hatina kumudaidza kuti utore mwana wako vana Mavhera kunogozera zviro zvematare izvi zvinoda kujaira vanhu vakakurire mumapurazi kutovhiringika kwavari kuita donzo rekuende kwaChirara zveshuwa vaizviziva kuti mwana ngewaChirara but kugara kwese mwana wakakurire maMavhera kana asinya kunyapuhwe chiro ane mapurazi ainoberekesana aitozviziva kuti mwana wo ndio kwaChirara ndopechinotaura kuti imini handimataura Chirara nondore mwana wako iri kuti witness kutaura kuti iyo iri kuri pamakasvikira kwacho
kuti atiodo uyo ayotoona kuwafa uyo akazoti unokwenda uyu asvike yokwaniro mafotada ana mavhera makarova munhu wedu atina saka muri unyararire pakurohwa hapana nyaya maningi kuti asikazirohwa ine nyaya munhu hapana urohwa kapamushambara imimi kana musikazirohwa kana manyepa kutoti awadzoke pakasvike hweni hwakati huri kudei kunana chirara mudzoke kufuti akati uya mutore munhu wenyu kunana chirara isusu tabve kukwekwe nemunhu tikaunze kwambuya kwaakakurira saka tauya nawo saka uyai mutore munhu wenyu ndo chakasimudza uyo akati right imi muchitungamirai aya akati tautungamira nemotika aya akati right taudaidze para kwauchidaidze para kwauchizoende hapeno chaakazorambirana kuti imimi kwauchenese mushumo kuti no munharaunda muno maite rufu bani ndakatoese mushumo nanhasi utoriwo mushumo wacho tirutode kuti auye ngoti hatisati tazwa zviri pasi inini chamakasvikeikoi makasvika kuti masituya mukuno makasvikosi akasvika ndopakataurwa kunzi imimi hamusi kutora munhu pano. Wekutanga akasvika kutaura nene akanditi chirara auya asi ataruda kutora munhu pinda utore munhu mumboma imbwa. Ndopendakazodhodzwa ndikarohwa ipapo nezvidhakwa zvazviripo zvekwamavhera. Handisi kuti zvidhakwa. Ava vakatora munhu kukwekwe usiri wawoba vanoziva kuti ngewe kwachirara havana kuendese kwachirara kuti tauya nemwana wenyu wafa. Imhosva yavakaganga vachigadzira vaigadzire dande mutande kuti nyaya irasike. Munhu wavatore kukwekwe ngeaffidavit uri kuti chirara vanaye kumba kwavo vobva vaende kwasabhuku uyu kwaashaira patane mushumo kuti mwana wafa usikazi kuzoikwa ndiashaira uyu otero ndauchotore munhu woramba nemunhu uya futi. Saka doro rese rakashata ngeuyu kwete uyo mudhara kuti ndaandisipobo uyu weaffidavit. Munhu uyu wakarwara ndokudzosa mashure wairwara mirai nhoroondo yacho kusvika munhu azofa bhozi hapasicharikriyeba kuti munhu azozi wabvutwa wadini gurudo interest yekuika munhu wadini wakambodini munhu mubvunzo wakanangana nei imi muchataura maziviro amakaita kuti mamusiyo kwedu wakafa sei munhu mirai timbotange iwowo maziviro akaita. Isusu takandiri mandi kuma5 zvikanzi akaita zvokunyora meseji zvikanzi tete taurirai baba kuti baba ayomba varwara vakazvimba dumbu nei nemakumbo. Ini ndobva ndachifonera muroora ndafonera muroora kuti chimira ndichitsvaga mari ndirare ndichifamba ndimuke ndako. Muroora akandipindura kuti baba iye zvino hamungatione nekuti titori munzira kuenda kubhinga korapisa munhu. Mukadzi wakuda ndomuroora Saka zvadaro hapana imwe communication. Ndakazoda kufonera mukunda wedu wacho iye opa kuma10 achingoti baba zvakaoma nditaure namaiyomba uri kunatsoona zvikanzi vari mukati umu vari kubatsirwa. Mangwana acho na5 kwabva tatofonwa wanzi mwana adini ashaya. Isusu wekwachirara zvadaro takatuma nhumwe hungu wangu wakuzviziva wekwamavhera kuti mwana wedu adini ashaya. Ndakakumbira mukwambo wangu anova kubikwa akaroora sisi kuti chienda nemushumo wenda kotaurira nate zvara vedu isusu wekwamavhera nekwakaroora mwana wedu anzi kunonzi kwangorima. Mwana zveshuwa akadini akaenda akasvika akashuma
abva kwangori makanzi munhu ari kuigwe kuzvikanzi ari kuigwa kunyagonja kwabvaenda kwamafera kwakosvika kwakopa mushumo zvikanzi nowa wakapa mushumo kwemi makutitaurira rufu rwara kwake hatina kuziva zvikanzi tese hatisi kudini hatisi kuziva kuti munhu akadini akafa sei ndo mafambiro akaita nyaya ndo maziri mwana wedu hatizivi kuti akarwara chii ende ava vavari kutaura wekukwekwe wakaenda kukwekwe havana kuratidzwa kana chitunha chekuti ndiye kuda wacho uyu vakatosvika mapepa ese anyorwa akungonzi chisaina yapo akunzi chisaina zvese zvazvatopera ndo pawakaramba ipapo kuti aiwa kana zvadaro zvazvenyu pasina basa ini muzukuru wenyu mutumbu wenyu rini muzukuru wenyu wakafa mutumbu wenyu here mukuru wangu mukuru wenyu here hani mutumbi wangu basi ngewani ndingati ngewangu nekuti mwana wakabude mudumbu mangu amutumbu asi muzukuru wenyu muzukuru wangu makamampuwa atina kumpuwa wakateera mai wako watera mai asvikire pakufa handiji pamakazende kunanawo mwana wenyu wafa apa handichazivi kuti wakatanga ndiani handichazivi kuti wakatanga ndiani chirara nenini koshu amavhera wakaende kune umwe imi makaenda here pachirara ruishawo kuti uye mutore munhu pamushure mangu nyaya iyi ikaini makaenda here hungu kwete ndakune mubvunzo makaenda here kwachirara mukandinzwisa uchitaura kwachirara ndakaenda kuona sabu kuti andiperekedze kwachirara ndakaenda kwasabu ndakange ndasvika nechitunha kumusha kwangu kwamavhera ndichibva tadaidza sadunhu wedu tikati sadunhu una nyaya iri pano ndeiyi asi chiri kundinetsa sadunhu pano ndiri kushayiwa vanhu vekwachirara muri panzwisisa ndadaro nechikonzero chinoti mwana uyu kuti ndirambe ndakabatirana newekwachirara mwana uyu akange achifambidzana nemhuri yekwake zvisiri zvekuti takanga tavati mwana wawenyuba kwete papaitika chikonzero chakanga chaitika chekuti titi mwana uyu aende kupi kwachirara chikonzero ichi chakanga chagadzirirwa nababa vedu vasati vashaika anova mukoma weuyu nechikonzero chakanga chiripo chekuti baba evana ava vaigara vachiya kupi kumba uko vachiona vana vavo vana baba vachiri vapenyu varigara kudaro vachiuya pakazoti mai vachishaika mukwasha haana kuya akazongoya mbijana achibva azoti gwa baba ndokwakuti kumuzukuru wavo muzukuru simuka uchindondionera kuti baba vako vapenyu here nokuti nguva yadini yaenda saka panhu ipapapa aiti endoona baba ake kuti achirambei zvafundura dhikita aya baba ndo baba ako kati ati handisaitomboziziya basi iwazokukure kuti baba angu aitoti iwo muzukuru kuda ndinoona baba apo zvinoroti maizviziva kuti murike kwani ngekwachirara iwo awanyari munosabu wakati mwana wachirara wadini mwana wo handiwauba mwana handiwakuba mavhiri mwana ndewedu wakabara nyanza hapana chavakabvisa
haudaro unotaura kuti mwanake wachirara asi isusu pfuma asutiwa unganenge wakabara kana uri wakabarika ngane chiro ngati chiro kana mwana wakaberekwa ngomunhu ari mune chiro kwangu pane pandaide kubvunza changanenge muita ndazwa kuti mune mukunda wacho wasara uri munei ndiwe ere wandakatasana naye chuma chako chakaryiwa ndiani tazwe kuti ndakati munhu mwana arohwa aiwana takatumwa tikatisisatina chitoro tinobatotope mana sekuru ndondino mwaichengetewana aniwe zvamwaite aniwe zvakaita saka zvamava musipa akukwanisa kuya kuti chimama kapuwa chemukunda uriapo uyo amuchakwanisi kumutonga vamwanakomana waitwa exona rekeji kuti makapuwe danga renyu pane uyo changamire mwana musikana ari kwavo anozvipupurira ndiye akanga achirorwa akabva kana akaziva kuti pakabviswa mari isusu hatizvisi tombobvapo imi vamwe nezvemunoziya muruti hapazobviswa chiro imi mwendava nezvetinoziya endewo wakaendokwepe baba ari kwavo baba munin'ino wababa aya unoti hazvoi ndakazoitawo zvekuzwa zvekuti pakaendwa kwasabhuku aya anototi handizvizi zvaitwa ndiuyo mwana wamukoma imimi mati mukadzi wakuda wakakufonera kuti baba mukoro wenyu urwara andizve zviroti mukadzi wanyamufa waiziva kuti murume wangu ngwekwadi ngokwechirara kwaite zvizotiri mhuri yepachirara wakafonera aya murume atanga urwara akufonera nasekuru wakafonera aya kuti baba mukoro wenyu unowarwara nganetseka ngekudokudo kuti mukuru wangu akatorewa ana akaenda nawo zvakoti ana asekuru andizve iye musundo wacho ndizvere zvezvingaita mukuru watora ana akanyorwa obva aendaseku umwe wacho ndekuvake imobva mati aedu ana mama kanatsa makazvionazvo munhu mwana wenyu wafa taurei ana nachirara munogwararara pazouya aya kuti auya kuti titore chitunha chedu tiokotsa ndoporohwa aya manje mateketi ndopakapera nendamasi uno irotobvunza yedu kuti wakarorwa wacho kwechipiri wakarorwa ndeni haana kurorwa kakakafa kari karusawa haana kurorwa haana murume mwana ati haana kurorwa murume vakarambana nemurume wacho vaigara vese nemurume kurorwa kubvisirwa mari ona tikadaroka mambo zvakangofananazve nekuti vana ava watiri kutonga muno saka pakatanga pane pachigure futi zvakare handiti mumuzvona nekuti tiri kudzokerazve pane uyo tichiti uyo murume wake vakasiyana kurorwa kubvisirwa mari amazera taurani chipindurewo nemi imimi ndimi mukuru here muimba mababa enyu akwete ndimune zita rababa enyu yakafera kwete kuna akuru angani variyo angani variyo mati makaenda nemari ikupa mushe kwamavhera taure mari dzedu dzekare 10 pundo nepundo 5 dzamai tikabvisa 30 irorozwa here kuti
15 pounds dzitakapa mai kuroro hatihude beda matsvatirenge 30 pounds kana yange achademo ndio mari yamakatambira kuti musha mwenyu andile chakazenge kuti mukadzi uyu abve mumusha machika ayenenani chii kurwara mwana wa mukomana wakarwara pfungwa wakarwara pfungwa nanhasi uri kutorwara shetani vale vandona imwimwe mwati hangadziye mbiri aizikuramba nemurumimba kurwara kadzi asi vakamwana kutobuda izvire kuti watogwarisiki mukazodzoka ere kuti uyu wakauya nana enyu yaya ichirwara kurwara kwomurume kwamangoti taipime kuti endaona watoona umwe murume kwarisiki hatidi kuibata here asi pane pandaona pamwana chete munhu kutotendera uyu ndiye wakangwarisa wakatoona kuti vani vamubvu ndoipanana mukoma ine nevanhu uyu vainge vakutorove kudhararo rese kuti ndiye vaitosvike munhu pamusoro echangamiri huku inotsvara maningi inofutsire dzimwe tsamba ari fungidzira kuti mabvera asi mukati memasoko ake mazare ndaa dzaatoisei ana mukoma ako ari kodini adari muno wagara sei pabhengi ana mukoma ari chandagarira panapa ndechekuti pakaitika nyaya iyi ndini ndakanga ndiri ndiwo kanga uripo ndiwo katuma vanhu kuti arouyero uyo ana utomborowa munhu nenyama yake ndiyo nozvitaurira ehe angadaro kuzvifadza asi kumbosudurutsa mukomana wepabhenji ndazvaona iri unoureza akagara udarazvo imi hamuyere chuma kuna chirara hamudi here chuma kuna chirara ndiro chida shabamiri ndiri chuma chinga dambudziko rinini ngerini akaberekwa ana atatu ai takarere mhuri yake asikaoneki azikuende zvakanaka nini pamusoro echangamiri chuma toti anochida mukunda wavo wakaramba munhu nekurwara wakati mukadzi wedu ngaadzoke murume wake waraiti ngadzoke mumusha ngadzoke musha achengete mhuri mochidii magara muine bhizinesi mumusha medu zvandanga ndataura payataishakamiri saka ndambokutaura chumwe yandataura indaa yakazvimirira yega yandazame kuti aone mabvera mukati menyaya iyi mwazare ndaa dzaari kutaura ngemuromo wake echifunga kuti uri zvipukunyura nangwisa upinde pachitekete pamusoro echangamiri mutaura henyu kudaro regerai nditi the purpose yaana mavhera kuende kwachirara yanga isi yekuti vana chirara uyai mutore chitunhapa inini ndinisamuku wacho mazezwa inini ndakataura kuti rufu rwamandishuma muno chitupa chemunhu chakazi chirara hatikwanisi kuike munhu wekwachirara muno wekwachirara vacho vasipuba unichanzopazwa ndokutuma ana mavhera dhiraivai muende kwachirara ndokubva waya the purpose yavo yekuende ikweyi ndeyekuti vana chirara vauye kutange guva remwana wavo ndo yaye the major point tinotere mashoko ataure munhu neataura sabhuku kuti aya auye pendiri ndozvaakupurani akauya echipi
chauye kuti kutaura kurongodaro asi nditaure zvakaitika Changamire. Pakanaka pataura ishe Sabhuku. Ndiona ukazotange guwa. ava vasina kuuya ndinototi kana ndimavhera basi. Mira ndikutaurire unofamba naye yese ndimacho ava vasina kuzouya vana Chirara vati vanoda kuuya kutora munhu usiku. The next morning ndakazosvikapo vana Chirara vauya here pano zvikanzwa vana Chirara vakatiza usiku murubazwa vakatiza saka todini munhu oora here mumba. Ndikati no inini hatingagari mutemo hurumende unoti musagara nemunhu kuti aore handiti hambai pamapurisa. Takabva taenda pamapurisa. Mapurisa hatina nyaya yakadai vanhu vekwaCharara hasi kuye kuike mwana wavo todini zvikanzi nemapurisa munhu afanira kuti aore. Ndikati zveshuwa hapana munhu uswera akagarira munhu wakaora. Mira andipedze iwe zvikanzi nemapurisa mai vacho varipo here? Ndikati aripo. Pane ukama wacho aripo here? Ndikati hanzvadzi yacho iripo. YekwaChirara here? Munhu unokona kutangiwe guwa ndimai nehanzvadzi zvinoita. Endai moike munhu kuti iri ndaa inozoite ndava yozotaurwa munhu mabvisa bai mumba aikwa. Urobazwa ini ndakasainiswe mazita inini ndakaenda nemudhara wacho mavhera ndai muike munhu tozoona YekwaChirara saka zvinore kuti pari kudini munhu akaikwa ngokwaChirara ngekuti ndicho wacho kwakaipe munhu nepepozvekuti ukaike munhu yataurika ndidi imimi munombodeiko pamunhu wakafa wakaipa mwanange wekwaChirara ndati munodei pamunhu akafa muri kudei imimi kana kuti zvamati mwana wetu wakaipa patobuda kuzi munhu wekwaChirara wakaipa pano pamavhera munodei? Tiri kuda kutora munhu wedu tiende komwiga kunyagundi. tsvakai makwalacho itei makwalacho muchide kuvhunukure chidhuna itei makwalacho aiwa imwe mwataure zvemunoda kazi procedure yacho iripo. Ndiye tiri kuda procedure yacho chiendei motsvake makwalacho imimi mazwa obvekwatiyei kuchiona mambo kwambaiapamwepo ovhunukurwake mokuwai motemagorocho moika ndanga amheno mukomana kune affidavit rakanyorwa notora chituna affidavit mambori tarisiwa rekuti rakasainwa. Inini chishuwo changu taidoti atitambidza affidavit tigare tinaro patebha tabva ipapo kwete bodo ibere order kwati affidavit iaffidavit here affidavit mutemo waro rikanyorwa rikasainwa rinofotokopwa iwo ogara nefotokopi original yasara kufaira. Then mukoma pamabvunzwa kuti vavariro yenyu ndei pamunhu wakafa mukazichitedzai gwara dai manga muri munhu wakati changamukei njere mabvunza Changamire kuti mafambiro azvo akamira se ndinoona senge panokuremera vana maisachengete nhasi unomozoita order yekutsvaga mari kunodai mari kuna mangu randichati odo zvinofamba sei kuti ndipihwe gwara racho zvikawaremera wangu gwara Changamire achitedzai gwara
Mashure kama ngawapesiko chini watopindulika pane zvawangu wachidini achida ndofunga iyi yava nini wachirara dare rinozozwa ndini kuti maakasimuka henye namazere Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,